Kofe FM. 10 minutes after 1 o'clock PM. Enjoy your wonderful Wednesday. We are broadcasting on Kofe FM, the sound you breath. Kofe FM. Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Time for the Word. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station. Kofe FM. Haleluya. Musoro wa shoko muzora nasi unoti Hana ne muvengi wake Penina. Kana ukaverenga 1 Samuel chapter 1 kuva pa verse 1 kusika pa verse 19. Iyo yega inokutaura kuti pakanga kune murume wainzi Erikana. Iye murume uyu wakanga aine vadzimai vaviri, zita romumwe rainzi Hana uye romumwe zvakare rainzi Penina. Haleluya. Zvakare Penina wakanga ane vana, asi Hana wakanga asina vana. Haleluya. Zvino zvinorema sei ama mudikanwa mukati muupenyu wako kuti iwewe uchishuvirawo kuti uvake musha wako zvakanaka uine vana asi mhuri yoramba uchinamata Mwari kudaro. Haleluya. Ama mudikani, life pane painomborema, asi ramba wakatarisa kudenga, nokuti kudenga ndiko kwega kune anza yeupenyu wako. Life yakaremera Hana, asi Hana haana kubva pamberi pa Mwari. Hana wakaramba akatarisa kudenga, kunyange Penina aimutsinyira mukati muupenyu wake, asi Hana wakaramba akatarisa kudenga. Ndava waiziva kuti kudenga ndiko kune mindiro, favor yake ndo painogona kubva iko kwega. Saka Hana wakaramba akatarisa kudenga. Ndava waiziva kuti kudenga ndiko kune anza izvo anoshuvira kuva nazvo mukati muupenyu wake. Haleluya. Zvibereko zvakaramba pana Hana. Penina waigara achituka Hana, waigara achitsvinyira Hana, nokuda pokuti iye Penina wakanga aine vana, asi Hana wakanga asina vana. Haleluya. Zvibereko zvikaramba kusvika murume afunga kuti andotora mumwe mukadzi. Haleluya. Ama mudikani, zvino zvinorema sei kuti iwewe uri mumarriage, vana voramba kuuya, zvibereko zoramba kuuya, kusvika murume wako adecida kundoroora mumwe mukadzi kuti vagoita zvibereko. Zvino zvinorema sei uye unonzwa sei? Haleluya. Erikana wakatora mukadzi wechipiri, ndava Hana wakanga asina zvibereko. Uri iwe wakaitirwa saizvozvo, wainzwa sei? Haleluya. Zvibereko zvichiramba pauri. Haleluya. Say, I love you Jesus. I love you my master. Kana zvibereko zvichiramba mukati muupenyu wako, iwewe uchiti waroorwa kuti uvake musha, zvega zvinobva zvatanga kukuudza kuti musha apa waramba kuvakika. Haleluya. Ndo apo Penina paakanga achitora advantage yokuti iye une vana, asi Hana haana vana. Haleluya. Penina wakatora advantage yokuti Hana wakanga asina mwana. Haleluya. Saka waigara achimutsvinyira. Uri iwe wainzwa sei kuva mukati mesituation yakaita seyakanga ina Hana? Haleluya. Nokuti Penina wairamba achiwedzera kutsinyira Hana nokuda pokuti iye wakanga aine vana, asi Hana wakanga asina vana. Haleluya. Saka Penina wairamba achitsvinyira Hana iri nzira yokuti Hana abve pamurume
iye Penina agosara aripo. Haleluya. Ziwa chini ichi amamudikanwa kuti mukati mupenyu wedu makapinda muvengi anonzi Penina ndiye Diablos akauya kuzorwa ne upenyu wedu nokuti iwewe lingakufananidza muzuva ranhasi na Hana. Haleluya. Satani wakauya nebarika reDaudi uye nerekuti tive nekutya mukati mupenyu wedu. Haleluya. Patinenge tichipinda mukati pematambudziko, patinenge tichiona tichiremerwa nezvinhu zvatinenge tapinda mukati mazo mukati mukurarama kwedu, iye Satani achida kuti iwewe ugoluza hope pamberi paMwari agotora advantage. Haleluya. Asi Hana haana kuvhunduka nauye barika kuti rauya mukati mupenyu wake. Haleluya. Iye Hana wakaramba akasimba pamberi paMwari. Haleluya. Kunyange aishayiwa mbereko, asi iye Hana wakaramba akatarisa kudenga, ndava waiziva kuti kudenga ndiko kuna Mwari vanozarura madhozi ese akavharwa neakaipa, ndiko kuna Mwari vanopa favor, ndiko kuna Mwari vanozarurira nyasha mukati mupenyu wake. Haleluya. Saka pese paungaona zvino mukati mupenyu wako zvingada kukubvisa pakutenda kwako, ziva kuti ndiro barika rowakaipa rada kuuya mukati mupenyu wako, nokuti once wangova nokutya mukati mupenyu wako kuburikidza nezvinhu zvaunenge wapinda mukati mazvo. Haleluya. Ziva kuti paunenge uri panenge patobatanidzwa zvinhu zviviri nowakaipa kuti uve nokutya uye uve nokupera tariro mukati mupenyu wako. Kana ukangodaro, ziva kuti Penina uyo anova muvengi anonzi Diablos anenge atouya mukati mupenyu wako kuti akubvise pamberi paMwari kuti ugoluza hope, ugoona sokuti zvinhu hazvigoneke mukati mupenyu wako. Asi Hana wakaita shungu pamberi paMwari akasatya barika nokuti muvengi wake Penina wakanga achigara achimutuka nokuda kwokuti iye Hana wakanga asina vana. Haleluya. Say I love Jesus. Asi Penina wakada kutora that advantage yokuti iye une vana asi Penina hana vana. Haleluya. Muvengi wakapinda mukati mupenyu wedu anonzi Penina ndiye Satan Diablos. Anofara nokuda pokutambudzika kwako, anofara kana iwewe uchigara uri mukati mematambudziko mukati mupenyu wako. Hana wakakunda hondo idzi nokuda pokuti wakapika miko pamberi pa Jehovha wehondo akati, Baba, kana mukava nehanya nemurandakadzi wenyu mukamuropafadza nechipo chemwana womukomana, ipapo mwana iyeye ndichamupa kuna Jehovha mazuva ose oupenyu wangu. Haleluya. Unonzwa sei uri iwe amamudikanwa watambudzika zvakanyanya, zvinhu zvarema mukati mupenyu wako, asi uchine vimbo yokuti Mwari ivo vega ndivo muchengeti wako, Mwari ivo vega ndivo mununuri wako, kunyange zvose zvauchawana after wambotambudzika uchiri kuda kuzvipira kuna Mwari. Mamudikani, Jesu ndivo vega vanogona kukudzikinura, Jesu ndivo vega vanogona kukupa zvose zvaunoda mukati mupenyu wako. Haleluya. Kureva kuti Hana Mwari vakamupa mwana sekupika kwaakaita, uye paakazobara mwana iyeye unobva apa mwana iyeye zvakare kuna Mwari. Ndava unotenda nokunzwisisa kuti zvinhu zvose zvingarema asi zvose zvinobva kuna Jehovha. Haleluya. Mukati mupenyu wako uzaluza hope, asi ramba uine kutenda uchiziva kuti Jehovha ivo vega ndivo mudzikinuri woupenyu hwedu. Haleluya. Saka Hana wakanzwisisa kuti after ndabara mwana wangu ndichamuisa kuna Jehovha zvakare upenyu hwangu hwose. Ndava unoziva kuti mwana wangu after ndamubara
ndikamupira kuna Jehova wewondo, kunyange Penina akafunga kumwisira poison kuti iye afe anga mugoni kumuuraya nokuti anenge akachengetwa na Mwari. Haleluya. Kupika miko iko kwega pamberi pa Jehova wewondo ndiko kungaita kuti any situation yauri mukati mayo muzora nasi ugone kubuda mairi. Haleluya. Nokuti zose zaonenga uchishuvira mukati mupenyu wako kana ukaita miko pamberi pa Jehova wewondo, Jehova uchanzwa kuchema kwako. Haleluya. Momwe ndiye ungati saka ndingaita sei kuti ndipike miko pamberi pa Jehova wewondo sezo wakaitwa na Hana. Haleluya. Ziwa kuti kana ari mwana kana kuti chimwe chuno chipine chipi cha ungashuvirapo kuti uve nacho mukati mupenyu wako after wadaro. Haleluya. Reka ndikukuze ndichiti ungatsvaga something chaungapa kunani waungada kuitira miko iyoyo paari as a sacrifice seed. Haleluya. Vanga vavaya vanotambudzika kana kuti zvingava zvirema kana mapofu kana vamwe vanhu vaunoona vanotambudzika mukati menyika ino, ipa chipo ichocho ku vanhu vakadaro as a sacrifice seed. Mwari vachakuropafadza ukabva waona favor yedenga mukati mupenyu wako sezvo akaitirwa Hana na Mwari. Haleluya. Upenyu hunorema hama mudikani, asi usaluza hope pamberi pa Mwari. Kunyanga ukaremerwa sei, kunyanga ukatambudzika sei, ziva kuti Jehova ivo vega ndivo mudzikinuri wedu. Haleluya. Haleluya. Nokuti after Hana aita miko yake pamberi pa Mwari akabva amuka mangwanani ndobva anamata kuna Jehova. Haleluya. Akatora nzira yake ndiye tande kudzokera kumba kwake kurama ndokubva asvika pamba. Erikana anova murume wake akaziva mudzimai wake anova Hana. Ipapo Mwari ndobva varangarira Hana akagamuchira pamuviri. Haleluya. Say I love Jesus. Hakuna chinhu chinonzi ichi chinorema pamberi pa Mwari. Iva nokutenda bedzi favor yedenga uchaiona mukati mupenyu wako. Haleluya. Tinonamata Mwari pasina ino kuti uri pabarika here kana kwete, asi kana ukava nokutenda sahana wako mwana uchamubata ukanyadzisa Penina uyo anova muvengi wako. Haleluya. Tinonamata Mwari vane tsitsi uye Mwari vanodzikinura mukati mupenyu wedu. Haleluya. Mwari wokudenga ngavakuropafadze, Mwari wokudenga ngavakuzarure madoors mukati mupenyu wako. Haleluya. Vamwe vatova nema 3 years asi Hana kana mwana mukati mupenyu wake. Haleluya. Zvinhu zvichiri kumuremera, zvinhu zvichakasunga mukati mupenyu wake, asi hama mudikani usaruza hope pamberi pa Ishe Jesu Kristu. Mwari ivo vega ndivo vanogona kukudzikinura nokukupa upenyu zvakare nokukupa zvinhu zvose zvaungada kuti uve nazvo mukati mupenyu wako. Haleluya. Simudza kutenda kwako kuita saHana. Haleluya. Nokuti Hana wakarangarwa na Mwari akava nemwana mukati mupenyu wake. Haleluya. Saka hama mudikani usabva pamberi pa Mwari, ramba uine kutenda wakatarisa kudenga, nokuti kudenga iko kwega ndiko kunogona kukuzarura madozi ese mukati mupenyu wako. Haleluya. Saka kana Hana akaitirwa zvakanaka na Mwari, ziva kuti even newewo Mwari vari kuzokurangarira ukavawo nechaunoshuvira kuti uve nacho mukati mupenyu wako, ukanyadzisa muvengi wako uyo anonzi Penina. Zvinhu zvinorema, life inokuita up and down, zvinhu zvisingafambi zvakanaka, asi usarasa kutenda, ramba ukatarisa kudenga, nokuti tinonamata Mwari vane tsitsi. Haleluya. Zvokuti kana vakatitarisa patinenge tiri mukati mematambudziko, misodzi yavo ivo Mwari
inobuda pachirwadziwa zvakanyanya nokuda pokuva mukati matambudziko mazhinji mukati mupenyu wako, nokuti havade kukuona uchitambudzika uchigara uchichema zvakanyanya mukati mupenyu wako. Haleluya. Usaona sokuti Mwari havakuone mukati mupenyu wako. Haleluya. Nokuti paunenge uri matambudziko, Mwari wokudenga vanenge vachinzwa tsitsi newe kuti dai mwana wangu abuda mumatambudziko ose ayo anomuremera akavaone mufaro savamwe. Haleluya. Usaona kuva mukati mematambudziko mazhinji ukaona sokuti Mwari havazvione. Mwari vanozviona. Haleluya. Asi kuti Satani wakauya kuzotiidza nokuda pokuti iye wakaona kuti isusu tine kutenda muna Mwari wedu. Haleluya. Saka iye Satani wakauya kuzotiidza kuti isusu tigoluza kutenda kwedu tigoka pamberi pa Mwari nokuda kwa matambudziko mazhinji anenge achipinda mukati mupenyu wedu. Haleluya. Kunyange ukavengwa na vanhu, fugama na mabvi ako unamate kudenga kuna Mwari. Mwari vachakuitira zvakanaka. Kunyange hama dzikasa kuona sokuti iwewe uri chii mukati mupenyu wavo, fugama na mabvi ako uchiramba uchikudza kudenga, uchiramba uchinamata Mwari wako, uchaona Mwari wokudenga vachakuitira zvakanaka. Haleluya. Kunyange usina zvese zvauri kushuvira kuti dai wava nazo muzuva ranhasi mukati mupenyu wako, asi usatuka Mwari wako, ramba wakatarisa kudenga uchiramba uine kuvimba muna Ishe Jesu Kristu. Haleluya. Nyika inotiseka patinenge tichitambudzika zvakanyanya, asi Jehovha hazvigone kuti vatiseke. Kunyange life ichirema, Jehovha vanenge vainesu, asi patinoremerwa zvakanyanya mukati mupenyu wedu, nyika inotiseka kuti isusu tibe pamberi pa Mwari. Asi amamudikanwa, ramba uine kutenda muna Ishe Jesu Kristu. Mwari vachakurangarira sezvo wakaita pana Hana. Haleluya. Tsvaga something chaungaitawo kuti chikuraramise mukati mupenyu wako uine kutenda. Something small like a business, even rokutengesa madomasi chaiwo. Mwari wokudenga vanokusimudza nokuda kwemadomasi. Vemba kuti Mwari vachasimudza business rangu rikasvika pakuzokurawo, kunyange richiri diki, kunyange nyika ichindiseka kuti ndinotengesa madomasi, asi Jehovha vachandisimudza sezvo vakaita pana Hana. Haleluya. Rega vanokuseka vakuseke vachiti unotengesa madomasi, asi kana Jehovha wehondo vakurangarira saHana, vachakupa zvose zvaunochemera mukati mupenyu wako, nokuti one day chete Mwari wokudenga vachakurangarira. Haleluya. Kunyange wakaroorwa nomurume unoita sekuti murombo pazuva ranhasi, usaluza hope, rambai makashingirira muine kutenda mukati mupenyu wenyu. Mwari wokudenga vachakuitira zvakanaka. Kunyange zvinhu zviremesei, Baba vanenge vainemwe, nokuti paya pamunenge muchitambudzika, Baba vanoti kana vakakutarisai misodzi yavo inobuda, nokuti Mwari vakatuma mwanakomana wavo Jesu kuti auye kuzofira iwewe neni kuti tigova neupenyu. Saka pese paunopinda mukati mematambudziko, Mwari vanenge vachitambudzika, misodzi yavo Mwari inobuda ndava Ishe Jesu vakaunzwa pano panyika kuti iwewe neni tive neupenyu, kuti tibviswa mumatambudziko ose atingapinda mukati mawo nokuda kwaIshe Jesu Kristu. Mamudikano, usatambudzika zvakanyanya uye usatuka Mwari. Ramba uine kutenda mukati mupenyu wako. Tina Mwari, tina Jesu wakauya pano panyika kuti iwewe neni tione dzikinuro nokuda kwake. Saka chodiwa apa hamamudikani kuti uve nekutenda ugozarurirwa zvese zvaunoda saHana uyo wakatowa mwana mushure mekusekwa naPenina. Hamamudikanwa, ngatisimudze kutenda kwedu tichigara tichinamata tichikudza nyasha dziri mumwanakomana anonzi Jesu. Favor yedenga tichaiona chete mukati mupenyu wedu. Hamamudikanwa, Jesu vari pakati pedu. Matambudziko achiwanda, ziva kuti Jesu vanenge vachitigadzirira zvizhinji zvakanaka nokuda pakutambudzika kwedu, nokuti Bhaibheri shoko raMwari rine parinotidzidzisa richiti itii mufaro bedzi kana muchigara muchiwira mukati mematambudziko,
muchiziva kuti matambudziko iwayo anonzwara kutsungirira mukati muupenyu wenyu. Ama mudikanwa, hapana kutsungirira patingaita kana pasina matambudziko. Matambudziko ose atinopinda mukati mawo anouya kuti isusu tirambe takatarisa pamuchinjikwa, kuti isusu tirambe tine kutsungirira mushoko ra Mwari rinonzi Yesu Kristu. Ama mudikanwa, kunyanga zvinhu zvireme, kunyanga usina mwana uchishura kuti uve nemwana wava nemakore mazhinji. Ama mudikanwa, usaluza hope, ramba uine kutenda. Hana wakapiwa mwana nokuti Hana wakapika miko pamberi pa Mwari akati, Baba, mukarangarira mwanasikana wenyu mukamupa mwanakomana. Baba, ndapika miko yokuti mwana uyu ndichamupira pamuri upenyu wangu wose. Ama mudikanwa, ramba uine kutenda, ramba uri pamabvi nokuti pamabvi ndipo pane dzikinuro yedu. Kunyanga zvinhu zvikatiremera, asi Jehovha vanotichengeta, asi Jehovha ndiwo mudzikinuro wedu. Kunyanga zvikarema, Jehovha vari pakati pedu. Rega vakuseke vachitaona mwana, rega vakuseke vachitaona chauinacho, asi one day Jehovha vari kumusoro kudenga vachakurangarira sezvo vakaita pana Hana. Haleluya. Ama mudikanwa, tinoziva une bundu pamoyo nokuda kwamatambudziko anenge achiwanda mukati muupenyu wako. Mwari vanozviona, Jesu vanoona matambudziko ose auri mukati mawo. Shatala mahaya rebezika tala mahaya. Hauna vabereki vakapfuura pano panyika, ungori wega. Unori kana ukapira matambudziko, kuhama dzawakasara nadzo dzinokutarira, dzinofuratira, adzinzo zvose vanongochipira kwadziri ndava. Vanoti kana vakakutarisa havaoni chiedza, vanoona sokuti Mwari kudenga havangagoni kukusimudza, even wakashayikirwa navabereki. Ama mudikanwa, zvinhu zvinorema sei, unonzwa sei kana hama dzichikuramba uri mukati mematambudziko? Uya pana Jesu, ugare uchinamata. Uya pana Jesu, ukumbire nyasha, nokuti iwo muchinjikwa iwo wega ndiwo ungafuna kutidzikinura kunyange vane vatirambe. Ama mudikanwa, Jesu iye ega ndiye mudzikinuri. Vazhinji vedu takarambwa nehama, tikatambudzika, tikadzimba pamisha yatakanga takapiwa nehama dzedu kuti tigare. Hama dzikatidzinga, hama dzikatiramba, asi Jehovha havagoni kutiramba. Ama mudikanwa, vamwe vedu ndimi makanga makaroorwa. Pamakanga makaroorwa ikoko, matambudziko akati omuka, mitauro ikawanda kusvika wabva pamurume. Ama mudikanwa, nhasi wava a single mother, zvinhu zviri kuramba, uri kuzama kubatanidza zvinhu hazvizi kufamba zvakanaka. Usaluza hope, Jesu ivo vega ndo vanogona kukudzikinura kubva pawakabva kumurume ikoko, une vana wauinavo, vawakaita ikoko, asi Jehovha ndivo vega vanogona kukuropafadza. Jehovha ndivo vega vanogona kukudzikinura. Jehovha ivo vega ndivo vanogona kukuchengetera vana vako kunyanga usina Mwari panguva dzino. Asi ramba uine kutenda, ramba uchivimba muna Mwari. Baba vari kusoro kudenga vachakupa zvose zvaunoshuvira, vacharopafadza zvese zvaunoita nemavoko ako, ukakwanisa kuchengeta mhuri yako. Kunyange zvireme sei, usarasa mhuri yako. Kunyange utambudzike sei, tambudzika pamwe chete nemhuri yako. Mwari vari kumusoro kudenga vakatuma Jesu kuti auye pano panyika kuti iwewe neni tive neupenyu kuburikidza naye. Ama mudikanwa, Jesu vari pakati pedu. Jesu anotidzikinura. Jesu havanei kuti ni vanhu havatinde. Jesu havanei kuti vanhu vanoti kudii pamusoro poupenyu hwedu. Ngatirambe tine kutenda muna Ishe Jesu Kristu. Ama mudikanwa, uri pauri papo, simudza maoko ako. Ndoda kuti ndikunamatire Mwari wokudenga vakukuitira zvakanaka. Baba, ndinokutendai panguva ino nokuti muri mutsvene. Ava vana venyu Baba vaitire zvakanaka zvese zvavanoshuvira Jehovha. Wanai Baba muchivazarurira sezvamakaita pana Hana. Baba, kunyange mukati muupenyu wavo mune muvengi anonzi Penina asingadi chakanaka mukati mekurarama kwavo. Baba, vaitire zvakanaka. Baba, vadzikinurei nokuti vana venyu. Tarisai Baba, kana hondo dzichivawira Baba vangaita sei. Inimi Jehovha ndimi mega mudzikinuri wavo. Baba, ndinovandamatira, ndinotaura upenyu zvakare pamusoro poupenyu wavo. Ndinotaura joy
mufaro baba ngawanzwe mukati mupenyu wawo ndinotaura rudo pakati peyama baba ngaruwanzwe mukati mupenyu wawo mwari. Ndinokutendai Jehova, udzowai mweya mutsvene, rambai muchivachengeta baba nesara Jesu la Roche Prodi Mahanda. Udzowai mweya mutsvene baba, ndinonamata udzowai Jehova nokuti makatendeka. Musasiya vana venyu, musavasiya vari vega, nokuti baba vada kuona dzikinuro baba mukati mupenyu wawo. Ndinonamata nesara Jesu, udzowai mweya mutsvene. Haleluya. Ko-Fi FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +27619164897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.